Miriamu, zanilangane aye. Zanilangane Miriamu, zanilangane aye. Miriamu, zanilangane aye. Zanilangane Miriamu, zanilangane aye. Miriamu, zanilangane aye. Zanilangane Miriamu, zanilangane aye. Miriamu, zanilangane aye. Luvalo-Mamore. Amen. Luvalo-Mamore. Amen. Haleluya. Amen. Luvalo-Mamore. Amen. Luvalo-Mamore. Amen. Anogona chirudzi. Pane munhu anogona chirudzi here? Ari pana. Ari pana? Zanilangane aye. Miriamu, zanilangane aye. Zanilangane Miriamu, zanilangane aye. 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 Miriamu, zanilangane zanilangane aye. Miriamu, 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 zanilangane aye. Mwambaru ndafika ruina anandiphatwa anthu amenewa anandiphatwa anthu amenewa kuba mudzipawo mwambaru ino anati apa amene anandipha ndinali kuwasenzera tini ndinali kuwasenzera tini bambo wake amene amene anandipha ine tunkicheni mawo mwambaru mophikira muja timene anandiphera umanati poyamba iwo adzandipatsako ng'ombe adzandipatsako mkazi patekwe mwambaru muli kumbaru ine ndithu dine kufa ine John ine kundipha pamudzi pawo inetu ine ndiri kuwathamene wonse mudzi wonse ndi utatu ngati zandidziwa choka Malawi tubwera muno zindabwerere kudzasevera mwamba nditudi nasiya tibabale wanga ku Malawi wasiya ali wangu kubweramo muno kuti nkatike ntchito koma kundisenzetseri kundishandisa kundimana kundinepera kundimana mkazi Miriamu. zanilangane Miriamu, Udawende Manuel. Yo mjambere, simuka mire. Andizanda kutaura zvakawanda. Andizanda kutaura zvakawanda. Luvalo-Mamore. Luvalo-Mamore. Anya kunosvika kunze kwawapinda nako udzoke. Dauti umhanye unosvika kunze kwawapinda nako udzoke. Titaure newe zvishoma. Titaure newe zvishoma. Mhanya iwe. Mhanya iwe. Yo Miriamu, Miriamu.
Andisharinzwa kurwadza. Kuuya kwawaita panapa wauya nedambudziko regumbo. Kuuya kwawaita panapa wauya nedambudziko regumbo. Nokuti gumbo iri rine makore anopfuura 15. Nokuti gumbo iri rine makore anopfuura 15. Richikurwadza gumbo iroro. Richikurwadza gumbo iroro. Usiku andirari ndotora ndakaka. Wazama kurapwa nevechibhoyi. Wazama kurapwa nevechibhoyi. Wazama kurapwa nevaprofiti. Wazama kurapwa nevaprofiti. Asi hazvisi kupera. Asi hazvisi kupera. Ndariraira nhasi gumbo rapora. Ndariraira nhasi gumbo rapora. Ndatomhanya kusvika kumfungi. Zvetukatoni. Zvetukatoni. Ndaudzwa nemuponesi kuchita zvakanaka. Waita zvakanaka. Waita zvakanaka. Watopona izvozvo. Watopona izvozvo. Ndozvandinoita izvozvo. Ruvaro Mamore. Nyaya yanga iripo ndeyekuti baba wako iwewe. Nyaya yanga iripo ndeyekuti baba wako iwewe. Vakauraya ngamuri vana vadiki. Baba Ephraim atindi. Vakamuurayira mukicheni ari mwana mudiki vakamumbisa kuti tichamupa mombe nemukadzi. Iye akabva kwese kuMalawi akasiya vabereki vake kuMalawi achiuya azotsvagawo basa. Akavanyepera saka andichapedza musha wese. Sandoita sei ndiyambutseiwo iwe. Ruvaro Mamore. Haleluya. Ndatogadzira nyaya yako izvozvi. Ndatogadzira nyaya yako izvozvi. Hakuna achafa kubva nhasi. Hakuna achafa kubva nhasi. Ndakusunungura. Ndakusunungura. Saruvaro. Ruvaro Mamore. Haleluya. Amen. Unodzoka pano musi wechipiri. Unodzoka pano musi wechipiri. Tichiona kuti waasei. Tichiona kuti waasei. Andokaenda kwadhokita wakarapwa. Andokaenda kwadhokita wakarapwa. Unozodzokera. Unozodzokera. Unoongororwa nadhokita. Unoongororwa nadhokita. Zvaita here. Ruvaro. Ruvaro Mamore. Haleluya. Nyangwe wakasimba unekodzero yekudzokera kwadhokita. Nyangwe zvako wakasimba unekodzero yekudzokera kuna dhokita. Dhokita anobva atarisa kadi. Dhokita anobva atarisa kadi. Obva aona kuti wapora here zveshuwa. Vanobva kuti wapora here zveshuwa. Saka pakati pako chinodiwa kuisa rutendo rwaJesu. Saka pakati pako chinodiwa kuisa rutendo rwaJesu. Uzive kuti mwanakomana Yesu akuponesa. Uzive mwanakomana Yesu akuponesa. Ini ndichaita zvandakatumwa nababa. Ini ndichaita zvandakatumwa nababa. Nokuti akandituma anozvigona. Nokuti akandituma anozvigona. Saruvaro. Ruvaro Mamore. Haleluya. Vapanowaita zvakanaka. Ruvaro Mamore. Unosimuka panapa na 3 o'clock. Unosimuka panapa na 3 o'clock. Tirakuona kuti uchiri kufamba here. Tirakuona kuti uchiri kufamba here. Tiripa dzinenge dzachayawa kutoenda kumba kwako. Tiripa dzinenge dzachayawa kutoenda kumba kwako. Ndakupa munamato okuenda nawo. Ndakupa munamato okuenda nawo. Ndaudzwa nemuponesi kuti ndidaro. Ndaudzwa nemuponesi kuti ndidaro. Ruvaro. Ruvaro Mamore. Unetse kutaura here kana chichemo. Ndichita kutaura here kana chichemo. Ndapona kudai ndichachemesha kana. Pasina chinhu. Matoita yenyu ndinotenda kwamuri. Maita basa mweya mutsvene zvakundiitira izvi shuwa denda ngoenda una 3 o'clock iyo ndanyatso makomo aya anorwadza andirwadza. Imbojoga toni. Aiwa kujoga kudai. Ani makamboita pii here kuchikoro. Ruvaro. Ruvaro Mamore. Haleluya. Ruvaro Mamore. Haleluya. Waita zvakanaka. Waita zvakanaka. Gara pasi. Gara pasi. Katopedza newe ndo Katopedza newe ndo zvatinoita. Chipatara ini. Ndini chipatara ini. Ruvaro. Ruvaro Mamore. Haleluya. Wako ari sei kumba kuri sei. Simuka kuri sei kumba kuri sei. Kune vanhu vane matambudziko ane makore vachishaya pundutso kana kuti zambuko. Inini ndiri kuti ndizvo tine vanhu vane mari dzakawanda chaizvo vari muno munyika, mabusinessmen, vamwe vane zvirwere zveshuga, vamwe vane BP, vamwe vane zvirwere zvavari kufungidza kuti hazvirapike kunyangwe nekenza. Inini panapa ndine simba rekurapa zvirwere izvozvo. Ndinotozvitemba. Saka ndichitaura kuti mari ndinoida, saka ndiri kuti vanhu ngavasununguke kuuya, nyangwe vari kuBritain, nyangwe vari kuLondon kana vari kuMalaysia, ngavauye ndiri panapa.
Mataura nyaya yakanaka imwe ndanisina kuvunza. Munhu wese ane shungu kana kuti vashoma vachona vane shungu yekuti vaite mabusiness. Kune vamwe vanhu vane mashopu akazara nezvino asi hamunzi kupinda vanhu. Vamwe vanenge vachida kubatsirwa. Vanoitwa sei vanhu vakadaro? Vanouya panapa nditori nemunamato watinoitira makorokoza, tine mumwe munamato watinoitira vanhu vemabusiness. Asi tine yatinoti private. Kune vamwe vanhu vasingakwanise kusvika pakaungana vanhu. Ivavo manje vanondifonera katinoonana ndiyo yatinozoti 1-on-1 iyai. Izvozvo manje izvozvo zvinotoita kuti ubuditse mari yekusangana neni tiri 1-on-1. Zvinoreva 1-on-1 haisi nyaya yekuti tokuenda pakaungana vanhu ka. Iprivate yatinongopedzerana isusu pasina aziva, pasina anotaura kuti takaonana nemuprofiti, pasina anotaura futi kuti ndakaenda kumba kwanhingi. Zvokuti kana takasangana parodhi kumhoresana iwe uchienda kwauri kuenda ndichienda kwandiri kuenda hatizivani. Vanhu vachida kubvisirwa kana zvikwambo zviri mumusha mavo kana pane zvanetsa mumusha mavo, makasunungukawo here kupota muchienda kunzvimbo dzakadaro muchinobatsira vanhu zvamataura nyaya 1-on-1? Ya, inini ndiri munhu akasununguka zvakanyanya kuvanhu nokuti vanhu ndova ndakatumirwa naMwari. Vanhu ndova ndinotoda kunyanya, ndinotoda vanhu kupfuura madiro andinozviita inini. Saka vanhu vakadaro vaudzei, hatizive maudziro amunovaita, asi ngavauye ndivabatsire. Vanozozviona vega kuti kwataenda kune rudo rwakaita sei. Mashoko enyu ekupedzisira ndeyekuti vanhu vangakubatei pafoni nhamba dzipi dzavangataura namadzibaba aPetros? Ya, ndine 0774 ndo nhamba dzangu idzodzo, 0774 75 53 71, 0774 53 0774 75 53 71 ndo nhamba dzangu dzokuti kana ukandifonera ndinokwanisa kudayira. Makadi mhuri yeZimbabwe, makadi vanhu vari muno muSouth Africa, ndini baba aPetros. Tine varume ava ndati ndidzivise vanhu ndichiri muno muSouth Africa kusvika musi wa20. Musi wa21 ndinenge ndakudzokera. Vanhu vaifunga kuti nyaya iri kuitwa nemweya mutsvene iyi kana kuti nyaya yekuzivisa kwatakaita vanhu, vamwe vakati hatiuyi asi tauya tiripo. Ndine mazuva ndiri muno nevarume ava. Saka hamena ana baba kuti basa riri kuitwa nemweya mutsvene muri kuona sei? Ke alibuwa holo kilibuwa ntate Petros ufichile mona since last week anza aseveletsa vatu vafi vatla kamatata amangata kamona anza avatusa rimona rinzeri limona plot number 130 Didiere kikuparike vatu vavatla utlaka vatle vajotuswa matata abona vanze valitenga ufichila next week Sunday vatu vavanze valimona so vatu kaofela kavatle vajotuswa kamona rinzeri bona ndo imwe limwe tsamaya hantle vatu vanze vafyiwa ninto dzabona hantle vafola vanze vahutla vavamwe vatsamaya ndika jeno vavamwe varovala hona mona vanze vatusiwa. Ke alibuwa holo. Igama ngeqiniso ngiseplot 130 Everton Road la eDidiere endaweni yaseVerneging anda yiGauteng. Ngithanda ukubonga umfundisi ubaba uPetros ukhona la ekhaya uzile nje wonke umuntu owamukelekile ukuthi ezazothola usizo uyasiza kakhulu. Since afikile last week Sunday baningi asebasizakele futhi baningi abajabulile ngempilo. Bonke abantu baneyinkinga zabo, siyazi ke inkinga eziningi emhlabeni nabathakathi baningi neinkinga nje sidibene nazo. Cha uyasiza kuko konke, akekho umuntu ophuma khala, wonke umuntu uthi makahamba uhamba jabulile. Abuya azobonga futhi ngesikhathi azobonga ngaso, asikuthi ufostiwe ukuthi okay ayenza kanje na kanje. Cha bantu nje bayaphila. Asibonge kakhulu kumfundisi ubaba uPetros ke ophuma eZimbabwe. Ngiyabonga. Tinotenda mavanzwa vakomana vanga vachitaura mashoko. Nyaya vari kutaura idi ndo zviripo. Maita basi. Vari kubva kuJoburg vanokwira taxi inoenda kuVerneging. Verneging yacho ndiyo iyi. Mobva madzikira pakanzi Smith Scrapyard. Munodza driver kuti mwadzika pakanzi Smith Scrapyard. Ndipo pamashure apo pamuri kuona apo. Kana muri ipapo munobva mafamba muchiteedza taxi kwairi kuenda ndokuVerneging R82. Then moti short left, short right yekutanga pane Dust Road. Inova ndiyo yandakamira panapa. Mokwidza mokwidza ndo short left yacho napane mazikondena ndo short right yacho naniwepo. Then pane pakanzi inkoni tipapo patinenge tiri.
ndiyo iyi rodhi yacho. Kana wadzikira paSmith Scrapyard ndevari kubva kuJoburg inenge yaoneka. Ndanga ndisina mai avapanapa vachisa madirections zvikuitira izvi kuti tine vahama dzedu vari kuuya kuno vari kurasika. Tanga takaisa location, saka tiri kuona kuti vanhu vari kusarira kukona, saka taisa vhidhiyo iri panapa. Saka tiri kukumbira kuti mwana wese pamuchaona vhidhiyo iri tichariposta rodzokera kuZimbabwe. Vhidhiyo irori anenge aona vhidhiyo iri munoteedzera. Saka vamwe tikuvapa location vari kurasika, tichiziva kuti why vanhu vari kurasika. Saka taona izvi zviri nyore kuti munhu wese akasike kuziva. Ndiri muno muJoburg, ndini baba Petros, ndiri muno muSouth Africa. Saka zvakanaka kuti mwana wese tisangane kupi, tisangane kuno kana uine chido chokuti tiona nehuya. Tine vamwe vanhu vatakaudza nyaya dzavapo, izvo vaakutifonera vari kuchema, he baba zvadai. Asi pandenge nchitaurira vanhu kuti huyai tionane, taona dambudziko rako, munhu wamupatsana nguru anokutiza. Apedza kukutiza ozokufonera achiridza mhere. Handizivi kuti sei vanhu kunonoka kufunga here kana kuti chii. Ndobodza vamwe vachitanzi vapostori ndovasina kuenda kuchikoro. Saka imi kana makaenda kuchikoro muri kudyiwa sei netsananguro dzenyu? Taona muri pano paSowe panapa. Madzibaba Petros makavaziva sei? Madzibaba Petros ndakavaziva mushure munge ndaona shamwari yasister vangu. Ndo vakandidirecta kuti ndisvike panapa ndivaone madzibaba Petros. Saka pamasvika nhasi masiko vataurira dambudziko ramuinaro? Kwete. Ndisumudzawo ndakagarawo pakati nevanhu vatanga kuudza dambudziko rangu. Zvamamuchiudzwa ndezvamamuchitenderana nazvo here? Ndandichibvumira nokuti ndo zvinotoitika panyama yangu hongu. Ndandichitotenderana nazvo. Zvavakutsanangurirai ndezvipi zvamamuchisangana nazvo panyama yenyu? Panyama yangu ini ndaiti ndikarara ndairota ndichirara nevakadzi vakasiyana siyana. Ndo zvaitika pandiri, uyezve vazobata dambudziko remadzimai yangu kuti vaiteedza akasingagumi. Saka izvino vatonditi vafonerei munzwe kuti vasei, iko zvino ndatofona manje pavapedza kundibatsira vanzi vatova right. Saka ndotenda Mwari kuti Mwari vandibatsira panyama yangu zvose nemhuri yangu.
makambe mazvinzwa here kuti pane dambudziko rakadaro pamuri rokuti pane zvakaitika kuti muzopota muchinzi muno mushonga wegonzo katurikwa? Makambozvinzwa here? Izvozvo kwete ndisati ndazvinzwa, asi ndatanga kuzvinzura pano pamadzibaba Petros Hongu. Saka amai vapora sei vasipo? Chaitika ndechekuti amai vangonzi kurapwa kwandaita inini, because inini ndindaitokonzeresa ivo kuti pandosangana navo papa vaibva vasangana nemushonga wanga ndakapuwa. Saka ndobva dambudziko racho ranga singaperi. Saka kubatsirwa kwandaita kuna amai futi zvakare ndozvangoita through. Mushonga makamapuwa ongoroi? Ongorwa gundo turuka. Makatopuwa muchiudawo here kana kuti makaita kupuwa nevedzinza? Zvakafamba sei kuti mupuwa? Chakaitika ndechekuti pakashaya sekuru ndakapiwa kari katsvimbo kadiki diki. Katsvimbo achinzi pesi paunorara unoisa kumusoro kwako. Asi hamunaziva ndekei? Handina kuziva kuti ndekei. Saka nekuzofamba kwenguva ndange ndakungorota hope ndichirara nevakadzi vese vakasiyana siyana. Newese wandosvikira kuti ndokuda ngasingandirambe. Ndikubatsirwa kwamaita nhasi uno kune vamwe vanhu vane dambudziko rakadaro vanorara pamwe vachirota hope idzodzo dzekurara nevakadzi vakasiyana siyana, uye vakapuwa zvimwe zvinhu vasingazivi kuti zvinoita sei. Mungavaudze kuti kudini madzibaba Petros? Inini ndinoti handina chekutaura kune munhu waMwari andibatsira zuva ranhasi. Ndauya ndichitsvaga ndichipupurika ndichitadza zuva kuti ndinobatsirwa here, ndauya ndine doubt nekuti asi pandangosvika pavangondisimudza pandaziva kuti dambudziko rangu rapera, nokuti pane zvanga ndichiona vamwe vachibatsirwa ndakagara pasowe ipapo. Naika aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Mungatokokawo vamwe vanhu kuti uyai muzobatsirwa here? Kana izvezvi ndikangoenda ndikangonosvika kuona dzimai yangu sekufana kwavaita, takutoshedza vamwe kuti vavazongobatsirwa nematambudziko akasiyana siyana, nokuti zvinonzi naMwari ukabatsirwa batsirawo vamwe. Naika zita ndiani rakazara? Ini ndoitwa Tendai. Tendai. Alright, maita basa mukoma Tendai nekuti painterview. Thank you. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.